Uno ndakagara naye 23 years. Asi upenyu hwacho ndohwokushungurudzwa. Gore negore handina kana mufaro. Nenyaya yekuti anongoita zvekutora vakadzi. Akatora vakadzi vaisa mudzimba dzangu. Otanga kundituka. Vakatora mumwe mukadzi. Akamisa mumba mangu, akatora zvinhu zvangu akaisa panze. Akatiwa unamusha pano. Iwo handichada nezvako. Ndobvunza ndoti nini ko zvinhu zvangu munoisireiko panze? Ko kana musisa ndide, ingokiyai madhoo motora zvinhu zvangu movharira mumba. Ndoziva ndotora ndega. Asi anowanikwa achindituka, achitaura mashoko asingaiti, ekundishungurudza, ekundirwadzisa. Akazviita kwemakore akawanda. Uyu mukadzi waatorawo ndowechifo. Achingondishungurudza achidaro. Saka nyaya yekutukwa, nyaya yekushoropodzwa, ndonyaya yandipa kudaro. Mukande uruku pano chaunopoka naye nezvekutara mumusha dzakupomba nomukadzi wako. Pamusoro mama. Panyaya dzavari kutaura idzi ndopokana nadzo. Kuti tizoseparata sezvatakaita pari zvimwe zvisoro nemadzimai angu aya. Vakatuta zvinhu purazi. Vatuta zvinhu purazi ndobva vanosiya kuatete vavo. Vasiya kuatete vavo ndobva vauya kudaro tinogara kudaro ende kwatinogara kuimba yebasa. Ini ndandatenda kubasa. Ndobva ndadzoka kubasa. Ndobva ndaona kamwana kangu kamusikana kadiki. Kati kurova sweet. Ndoda kuti sweet waiwana kupi kwaunodya? Zvanzi sweet ndatengerwa namama pataenda kupurazi kunotora zvinhu. Ndati muchitora zvinhu muchiendesa kupi? Zvanzi tanosiya kumba kwatete asi musazvaudza unozondiro. Ndati hazvina basa. Ndobva ndapinda mumba. Ndobva ndagara pasofa. Ndobva ndati madam, ndikunzwa kuti manotuta zvinhu kupurazi muchinoisa kwaatete chichanetsa. Zvanzi zvine basa rei? Ndati boraita hazvina basa. Ndobva ndafonera atete. Ndakati atete, ko imini uchibva kumbande kuchengetedza kunopedza mupini. Mukadzi wari kuti hashada nezvako. Iwoyo pano iri chaurikupikisa nezvako bakuda kuramba nomukadzi. Uchitenga kutsanangura ungagorotsanangura pati karusati waukadiwa. Handizvo. Imama ichivaida dzapfeka mukadzi murume muchii. Handikwanisa kumupa gukuru. Uchakosisa rume. Munayo muise mara yachitwa. Unapereka munao. Kuna tete wangu walipo. Pembani. Nani mkoma wangu na mzukuru wangu. Right, munandi. Right. Munaenda kuratidza umaya naye kana ndatete kana ndiwo baba wacho munao $50. Amirai baba musamanye zvenyu. Moenda koga moti nini baba handichada kana ndatete nini atete handichada murume nozvake nini handichada ndakumuramba mudare muno machipika ndeya pazuva ranhasi modzoka nayo tokudzai zvamunotaura chiende muuratidza mazvenyu. Muchiudza manje chiratidzo inino zvako ine handichada inino kandona ndoromumwa ndinayo sanditireshanje ndinikakuona uno mukadzi wavo unonga unayo inini handikitirosha ndichasangana parumwe rwana ndichatowewa kuvuka nhasi pazuva ranhasi kudani muno machifika mberi zvako nezvangu zvaperera pano. Ndararama newe kumakore akawanda. Wandishungurudza kwe 23 years ndisina mufaro. Saka aiwa iwe ita hako upenyu hwako ndoto upenyu hwangu. Ndikutambidza mari iwe. Tambidze. Raita mupanda ndimapiwa mari. Chiende muratidzo baba wenyu baba ndarambwa nhasi nomukadzi mudari muno machifika ndera. Chiende naye zvinamba.
ichengamira vana vari pamberi penyava. Ndinotoziva kuti mukurangarira kuti makambvaona apa vadzoka zvakare vakudaiwa mambo tipatsanurei tizoona vana tichichengeta umwe uyo ari kwake uyo ari kwake nyama nemweya zviri pamwe chete saka vada kupatsanurwa nemi mambo uyo murume uyu chiratidzo mupande Changamira vanogura muchato vaviri mukadzi asunungurwa nemurayiro kuti atsvage murume waanoda nomurume asunungurwawo zvakare kuti atsvage mukadzi waanoda zvireva kuti kubva nhasi mukadzi achibuda pamusuwo apa anenge achimudawo utopiwa mafoni nhamba nomurumewo kana muno chirikadzi dzirimo muno achibudawo apa tek muchato wagurwa. vari kupiwana wani ndinaye tu wani nakaenda Harare mudiki ndowavaenda kureva kuti dambudziko rekuchengetwa kwevana hapana dambudziko mukuwirirana zvenyu midziyo hapana dambudziko midziyo iripo ndiyo yamakagwana kare ndiyo yamakagwana kare kana kuti makatoita mudziyo yacho hapai zvakatowanda zvakatowanda zvimudziyo yamakatuta propati iripo saka imi minect court moya makarista zvinhu zvemi zvake zvese moya nazvo kuno mambo okupatsanurirai shombira dai musumuke kamusorima ini ndandakaroora ndandakabvisawo rusango kwatezva 5,000 saka ndizive kuti patinorora kabe tinobvunza zvinzi kana mukadzi achinge ati achakuda kana uchinge ukabvisa rusango unodzorwa mari yako rusango ukapedza kuroora ukapedza kumombe ukapedza kumombe ndasarwa ne1 dzedanga zvimwe zvese mombe dzese ndakabvisa yo mai ndakabvisa 5,000 ndi 5,000 zimudora kana 2,000 takarora 2,000 ndo patakabvisa 5,000 uyezere yanga ine Zimbabwe zvinoita manje handitoona kuti tikatatsawo kana tikataudza 5,000 kana tikataudza 5,000 zigi zvala nhasi iri kutorema zigi ke ndizvo bati mera ndikubatsire 5,000 zigi iri kutorema saka kureva kuti pari zvinezvi nezimudhora pange riri muna 2,000 ndichakuti ndopanga pomupinda mabhela echecks mera unzwi iwe chairi madonje kese tichikanzurwa ndandopaisira achagono mazero ndo pakabuda $100 imwe ye pamene $100 yaibuda nechikodzero nei right mupande oya next court oya upatsanirwe panyaya yezimudhora rako iroona kuti inenge iri mari asingada kutaura chokadi pamutemo munhu anga ane mhuri ega anodzoriwa sei rusango rwake iye ano mhuri dai kuti uyu haana mhuri haana mwana nomukadzi rusango hwake hwaidzoka nokuti hapana zvakaneko kuroora kupedza hauna kupedza vana vacho vaukabereka nemukadzi uyu hauna kuwapedzera kwamai hakuna futi handiti iye mukadzi pamutemo wacho abereka unga akakuchaja mari mombe ngani vangavachaja 4 sikurodza kuti vanga vakagata zvavo havachaji 8 havachaji yeumai nemasungiro ndobva dzaita 6 handitika saka zvokutaura nachangamira ngatibatsirane zvokutaura nachangamira kana vanhu varodzana sevava toti ndinda vatora hatina kuita mwana handitika rusambo irworwo runodzoka asi not at 100%. Kana chiti 100% unonzozva ndokutaura haudzoke hwese runojuswa because uyu munhu andibikira then kana akubereke miraunzo kana akuberekera manje tiri kupedza nguva
nyaya yekuti sambo unodzoka kana kusadzoka zvazvibvunza nebaba yeshamani mangarirate zvakavako vauye vakudzorere mutaurirane panyaya yetsambo haaziwe musambo nyaya vagara vambozvisvisana makore ataurwa maybe we haubudiri kuti udzore uchini bhozi mukadzi yakabika auza kumakore akatuwa mberi uinaya diki ende paari kutorambana nekudai atosiyawo zvinhu zvakawanda zvinocherekanisa zvaakatoshanda mukadzi saka tinosubtracta ikoko yapi zvese kuti akusingawo zvimwe zvinhu adii izvo akutaura zvakatorasika ifungiziro dzako but tikukuudza kuti kana taakuzitaura nyaya unozoona kuti bibi wakuti inyaya yekuti patinochikura tichinonorora mukana nyaya yacho changamireka kungokupindura zvako asana anokuwanisa anza pakareba iwe kuti uwane anza mangara nguva For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.